kazwai muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva nhasi chimwe chirongwa tiri munzvimbo ino yekwekwe hatisi kuuya nemafaro aiwa tiri kuuya nemisodzi pamatama rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Salibonani muli Zimbabwe ayisihlangana njalo phela kolunye uhlelo kodwa namhlanje silokho sisekhwekhwe sihlangana lezi inhlupho phela ayisondaba echazayo kodwa indaba ebuhlungu kakhulu. Tine mwana wa Kasamba ndofunga vazhinji vanozova Kasamba vaitamba natuku pa mavideos awa mwana wavo Tinashe ndiye ataunganira pano ari kunzi akashayika mushure mekunge anwa mapiritsi ekuzviuraya. Muli Zimbabwe indaba ekhona ngeyomntwana kaKasamba lo akade echaya lothuku akade egida lothuku abaningi liyamazi ngoba abantu besithi bangani bayafanana umntwana wakhe nguye phela ofileyo kodwa phela kuthiwa akuzwisisekanga ukuthi ufe kanjani ubesanda kuchada wabesenatha amaphilisi wafa singazi ukuthi inkinga yini kwenzekeleni. Sengwadzise tinokurudzira kusubscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Totanga tichi nematambudziko baba. Onekwa ndiwaya. Mwanangu. Ameno mungatitaurawo pamusoro pemushakabvu kuti anga ari mwana wenyu akamira sei character wise zvese. Pano pakuchema mwana wangu Tinashe Kasamba ndiye anga ari mukomana ega muri mangu. Ndarasikirwa zvikuru ndikunzwa kudzimbikana mukati memoyo wangu because ndanga ndisingatarisire kuti mwana wangu yachandisiya nenguva yakadai, but anyway inzira yedu tose plus ndo marongero aMwari iwo zvaunoronga iwe munhu azviso zvinenge zvakarongwa naMwari zvinowanika kwese. I can recall mudhara wangu Dr. Oliver akazosvika pakushaura usangano netsaona inenge iyo iyi akazoisvika pakushaura ndakaronga dondo. That song ndo ine meaning yese ndo inoratidza zvese kuti ndo zvinoitika muupenyu. Mwana wangu Tinashe anga ari munhu anozikanwa muno mukwekwe maaigara. Anga ari mwana ane rudo, mwana anogara nevamwe zvakanaka, asi kugumbuka anga asingatani zvake kugumbuka. Kugumbuka apa ndoziya kana neni nharo chaidza aitoti kutosvika ameno neraridzo kana anga ati no it's no kana akati yes it's yes. But ndo pataigadzirisana ipapo zvekuti aitombokusvika imwe time yekuti amimi mudedi mimi makakura kare life yamakaita imi maisiro ya life yakuti saka regai ndikugadzirisei mupinde mulife yedu yatinayo mazuva ano. Asi mwana anga ane rudo. Ndofunga maono kana vanhu vese varipo shamwari dzake dzese dzaishanda nadzo vese vakaungana pano vari kuchema. Tiri kuchema tiri pamwe chete. Tarasikirwa zvikuru mwana wangu Andrew. Tarasikirwa zvikuru nemwana wangu iye ndaitoti nekukura kwandaita uko ndatoone munhu achamira pamuri sababa nehanzvadzi dzake achivagadzirisa muupenyu. So hazvine hazvo ndo kuita kwaMwari. Mwari ane nzira yake yaanoita nayo yatisingafungire yatisingagone kuona isusu kumberi uku kuti kuchazoitika zvipi nezvipi, asi isusu puno tinenge takaronga kuti zvakati tine matarisiro yatinenge tinayo. Asi Mwari ndiye ane zvese, ndiye anotonga, ndiye anotipa upenyu, ndiye anotora. Saka hapana zvatingaite mwanangu. Ndizvozvo. Neurombo ko hanzi ichi chainyatsoitika. Ipapa apa ndiri murima mwanangu. Handisi kuziva kuti firo yakaita yekuzvitora akanga agumburwa nei. Up to now handisati kana ndaane answer
inondigutsa inini kuti apa ndapiwa mhinduro kana ndikavhunza kuti chii changa chaitika, chii changa chanetsa, chii changa chamunetsa, handisati ndatone mhinduro yacho iyoyo kuti ndizive kuti mwana wangu kuti azosvika pakuzvitora upenyu hwake, kutora upenyu hwake ega, chii changa chanyatso kumudzimba, chii changa chamudzimbira. Right now handisi kutomboziva ndiri murima mwana wangu. Tinashe hanzvadzi yangu anga ari munhu anogona aingogara achifara zvokuti zvaitika apa ndikutoshamisika kuti kochi aigara achifara achingofona. Song yangu ikarira paredhiyo anofona, ikarira paTV anofona, oita video call. Kana ari kutamba neshamwari dzake vakangoiridza ivo paredhiyo ondifonera video toona isisi tiri kutamba song iyi. Ndarwadziwa zvangu. Totanga chiti nematambudziko ameno zvamungade kutaura pamusoro pemushaka. Onekwa tinashe anga ari tsano vari bo we had a good relationship na tinashe aifona aiuya kumashow tarwadziwa tarasikirwa ndonzira yedu tese but hey ma1 saka ndozviripo hapana kutamba zvakaoma. Chandingangoda kutaura ndechekuti hanzvadzi yangu Tinashe warwadzisa shamwari warwadzisa. I had never met a person anoda kuti zvinhu zvifambe, anoda kuti vanhu mufare. That's what ndosandiri kungoremember about him. Aida kuti vanhu mufare. Amina kuti iye pachake mukati make ainge akaita sei as in happiness, but isusu he made sure kuti isusu tukufara. So ndongoti zorora murugara hanzvadzi. Pamusoro iyi mose kwamuri uko ini ndiri tete vaTinashe, tete vekwababa vake. Ini ndini ndakateedzana nababa vake, takasirana zamu. I think baba vacho vaida kutombondisira poison, asi vakatozoona kuti munhu wandiri kuisira poison uyu anenge ane mwoyo wakanaka, rekedza ndingomusiya. Tinashe uyu akabarwa nababa vake, abarwa kudaro I think ane 4 years kana 5 years. Ndini ndakamuwisa mumusha medu kwa Kasamba. Tikatomboita fight nababa wake, ndikati no, kana ari mwana wokwa Kasamba achapinda mumuri. And musi wandakamupinza iwo ndakambomusiya kumaraini pa next door, wanga ari umusiku, ndikambopinda ndega mumba ndichida kuona kuti situation iri sei. Vanangona kuti mune joy. Ini bvandadzokera vananotora Tinashe, vandangouya naye, vandangomuti pfa. Endi zvakangodaro, ameno kuti Mwari anongoshando zvinhu zvakanakisisa. Hapana kana akamboti woyo vandato introduce. Ndikati uyu ndi Tinashe Kasamba, mwana wapiki. Vanhu bva vatanga kufara. And from that time akabva angopindawo mumhuri medu. And ameno bva angoitawo clean kuna tete. Kusvika iye zvino angangori clean to me. But ndinoda kungotaurawo mhuri, vanhu vese nemhuri yese kuti zvese zvanga zvichitaurwa kunzi Tinashe anga ane rudo, aitambanidza ruoko, aita sei, zvese izvozvo ndo zvandiri. Besides kuti iye akanzi Tinashe, ini ndakanzi Netsai. Anditi, but zvese zvaitika izvi takangofanana. But vanhu vanotaura kuti he was a con man, and for sure he was. I think 2 years back akandikona. Akati tete ndiri kuda revenue, ndikamupa, ndichauya nemari yenyu, handipei mabhuku ndobva ndangokusotera ichi. Ndikamupa mari haina kuuya. Anditi azodzoka futi kwandiri, tete makati muri kuda grocery kuSouth Africa kumesina uko, ndiri kuenda kuSouth Africa. Anditi knowing kuti pane hanzvadzi yangu inonzi Berry last born yemumba medu, ndine mwana wake wandinochengeta. Anditi ane card everything. Akaenda ikoko kuJoburg akanotora card akati zvanzi nanti ndipe card nepini. Akapiwa. Akandikona futi 20,000 rands. Ndikangoti it is well, but takazogara edu 2 years tisingaite sei, tisingataure tese. Achingoti ndichakupai, but ini ndansina unyanyo gumbuka zvangu, ndaingoziva kuti ndo maitira ake. Akazongodzoka. Anditi saka ini ndinoda kungoti farawo kuti kudzoka kwaakaita kudai ndakanga ndakamutsamwira, nhasi uno ashaya, ndanga ndichisvika ndichichema here, ndichiita sei, but ndakangozvisunungurira.
tikazouya kumuchato kwake last month tikafara tikaita sei endi aigara achingoti tete mungadenu vamwe vanhu vese avazukuru asi ini ndinokuvigai anditi but nhasi tisu tamuviga tinashe ndo zviri kundirwadza izvozvo kuti tisu tamuviga and Sunday yacho ndakataura naye and I didn't know kuti kutaura kwandiri kuita naye aisa pavoice kuti shamwari dzake dzinzwe aiziudza kuti shamwari dzake dzinotondiziva dzakawanda kuti kuna antinetsai zvikanzimbira unzwa kupenga kwavari kuita ndikati iyo urifunga ndiroda mari yako here kana ndichikufonera inini you should answer the phone anditi apa ndino ndakatozozvinzwa ndauya nzi ndimi tetenetsa here mamutori pavoice muchitaura naye kuti atiisa ipapo ndikamuti look dhedhe wako vadecida kuti Friday should come because amai vedu vakafambiswa 16 June saka tandiri suppose kuti mangwana tichinge tichingoenda kuTombstone iye haana kuiona Tombstone iyoyo akati aiwa ndotoya iri Friday ndorara tete then toita se toenda apa I didn't know kuti zvinhu zvese izvi imbombombo anditi then Monday yacho yaazviitira zvinhu izvi akandifonera kuma 7 I think indakatozoona iri missed call but mukomana ingochinja mafone number then ndakaudza muningi wangu ndikati phone number yekuti ingaite yatinashe regedzai ndiitrace ndakatozoenda kuma message ndikati ndiye imwe futi chani yatinashe vandafona back phone iri kungorira hapana kana answer totozonzwa time shamwari yacho yakufona akafona ndisister wake kunzi tinashe anzi anwa mapirizi ari muhospital ndikati asanga achida kundiudze here something anditi but zviri kungotirwadza kuti chii chakaitika kuna tinashe but ini ndozivawo hangu kuti muupenyu angave mapirizi awo but mapirizi anoflashwa poison ndo yandoziva inoitisa munhu grey but anyway kana Mwari azvitondera zvinhu zvinongoitikawo ndongotiwo tinashe ndichangorambawo ndichingochengetawo vana wawasiya zve zvandaita sezvandaingokuitawo wanga uri conman ininiwo futi handisingazokona hangu but zvaingoitikaona tinashe ndizvozvo but asi ndiri kungofarawo kuti aenda avigwa neshamwari dzake vachingomutaura kuti munhu uyu anga ane ruoko rwakanaka anga ane ndo zvandakangoitawo inini mhuri yekwakasamba zvaingoitwaona tinashe takangofanana but vanhu dai mambotaurawo kuti is handsome and for sure he was a handsome guy so saka masara ndimi chete kuti musara muchikona vanhu aiwa kukona handikoni ndongoitawo hangu zvinozvo but ndati except for the conning except for the conning aiwa kukona ndasingakoni but izvi zvekupapa nekuda kunakidzwa kuti tomorrow is another day let's spend it today yes that's me tanga takatofanana kana brain wise kuti tinoronga zvinhu zvichibudirira kana ukaita function kana pangave pafuneral kana pangave zvinotobudirira and zvigozobuda kuti zvanga zvakapenga yes I think ndakaita memorial yamai vangu when was it October last year until now is talk of the thing saka that's me that's tinashe inini zvandirwadza because tinashe mfana uyu ndini ndaimuguma in terms of music industry munhu angane shungu airidza afro jazz saka ndo vafana ndakatanga kubika magitari iye naPeter vaive mabest friends naPeter vanga vasingasiyani saka ndakafamba navo chiradzisa magitari vafana ivava vachiratidza kuti vane shungu saka unfortunately ndichisvikawo ndikungosvikawo chinzwa zvinzi pane dambudziko ratoitika mukomana Azviuraya zvekuti I'm no ndasati ndatombomuona kusvika kwandakaita ndibva kuSouth Africa ndanditori murodhi kuti ndichazosangana naye ndichimboona kuti vapapi nemusic yatakadzidzisa yacho but unfortunately Mwari angoita sekuda kwake but this young man anga ane passion and anditozoti chii chaitika apindwa zvafamba sei kuti asvike pakufa rufu rwakadai so saka tongotiwo hatingapikisi zvadiwa naMwari ndonguva yanga akatarirwa naMwari tongoti wafambe zvakanaka murwendo rwake ndandiri tete vakanzvadzi yababa vake tinashandirwadza mufunge kuti tese tangosara tine mubvunzo wakangohenga kuti why mwana akachata last month musi wa14 this month musi wa14 mwana obva angofa tiri kunzwa kurwadziwa kunyanya vana vaasiya eji ndiyo yatirwadza nekufa hakurambwe asi
tiri kunyanya kubatikana zera revana raasiyana iye zera racho raaenda ari. Dai mweya wakazongosurura zvavo murugare. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndogwe ndinongoda ngoti tarasikirwa semafriends atinashe takadai so tese kuna mawasitoripo. Tinashe anga ari munhu aitibatanidza kuti titova gurupu irori ritovapo. It's because of Tinashe. Aititora 1-1 Tinashe achitibatanidza achitiunganidza tichifara naye. Even musi waazoshaika wacho Tinashe tatinaye tichifara, but hatizivi hedu haana kunge atiudzake kuti why, asi atirwadzisa Tinashe. Aitifara hapana pamba pemunhu ari pano paanga asingasviki asingazivi, asi inini pano vamwe apa nditozivi pavanogara. Tinashe waipinda every pano umwe nomwe achikutsvaga uri sei, akangoita 2 days asina kukuona ifona warova uriko here. Tinashe atirwadzisa, asi tinongotiwo heda hatina zvatingaita pamwe yanga ichingoriwo nzira yakewo iyoyo, ngotiwo Mwari ngavamuitirewo zvakanaka. Ndoda kungoti tarasikirwa zvizhinji naTinashe. Tinashe was a hustler, hapana business raasina kuita, ringave ripi, anything chinowisa mari Tinashe aitombotry. Saka taidzidza zvakawanda from him, be it kuchengeta huku pamari, izvo zvangave pafood, almost pese cross border zvinhu zvese Tinashe aipinda. Anga ari munhu aibata upenyu hwevanhu like zvataurwa naMemo. Hapanawo munhu anga asingakwanisi kusvikirwa naTinashe. Anga ari munhu wemunhu wese, aikwana pese, hatizvigoni but Tinashe aizvikwanisa. Isu paanogara tatisingapazivi, but makomomba aisvika agosvika nebukichena agosvika kwese. He was so nice sana, tarasikirwa zvakanyanya. Bozi vanhu vakadaro vashoma, rega tingoti pamwe kuda Mwari vava vachimudawo semadiro atati chimuita. Isu tarasikirwa semahustlers emukwekwe. Tinashe munhu wokuti ukamusvikira nangu une problem, aitora problem yako kuita yake, aikubatsira zvebva pasi pemoyo wake. Anga asingatarisiri munhu pasi, anga asingaoneri munhu kure, munhu wese yanga iri hama yake. Tese panapa kuti munoziva kuti panoshanda vakadzi nevarume, mukaona vakadzi vowirirana soka, panenge paita munhu anenge akamira, munhu anenge ari epila achimira kubatanidzai, because makuhwa aibuda, but raingoti yakarinzwa wotonzi iwe sisi Oli yapano makati bulakati zvakati, Memo yapano wakati uyakati zvakati. Saka takapesira makuhwa pasisina, tangozva kuti tavachi takushanda pamwe chete, tava neoneness yanga yakanaka. Saka nhasi tinongoti Tinashe zorora murugare, hatidi kuti tarasikirwa zvatanga zvakadzidzisa tese kuti gosara tigotika kudi kuzviita. Ini ndiri kutaurawo ndakamirira ve-cross border ve-transport Man-Deep Tours ne-Brixton Tours. Tinashe ndakatanga zvangu muziva inini kudhara achimbondisirawo mari matransfers, but takazonyanya kusimbisa ukama pataifamba tese mumabhazi muchiita zvedu zve-cross border. Anga ari munhu aifara. Taitoziva kuti kana mubhazi muina Tinashe mune morari, kubva tichibva muno kusvika tasvika nekudzoka tiri morari tichifara. Saka toda kutoti vanhu vemuri havasiriwo vega varasikirwa, even nesuwo tarasikirwa. Akanga ari munhu aibatanidza vanhu, anga asingafarire zvenoise. Tikapinda murodhi zvezvokuti murodhi mapurisa anetsa mari yapera, Tinashe ndipo mari anga asingakunyime, aibetsera zvokuti ndosaka muchiona nhasi tiri pano kuperekedza mumwe wedu. Saka tiri kungoto kune veukama hamusiri mega marasikirwa nesu tarasikirwa, tongoti Tinashe zorora murugare. Hatina hedu simba rekukudzosa panyika, asi chido chachiri nacho chekuti tirambe tichishanda tese tichingotsigirana. Tinotenda ve Man-Deep Tours ne Brixton Tours vatipawo bhazi riri kuuya kuzotakura
mamonas kuendesa kugraveyard tovatenda zvikuru varambe vakadaro mwari avakomborera. Inini ndingangoti professionally I'm a nurse at Kwekwe General Hospital. Tinashe was a friend to me. Ndakatozopedzera ndakutoitawo madhiri boss Tinashe akandidzidzisawo zvemadhiri zvokutsvaga mari kuchange money chichi. Tinashe he was a friend even kumba he could drive kuya kumba kwangu tichitoronga zvemari ticha zvese. Time yakarwara paakanzi amwa mapiritsi ndakangozoudzwa ava machimangwana acho kuti Tinashe arwara ndobva vauya vakanditora kumba I think around 7 p.m. manheru zvikanzi condition yacho ndeshamwari yacho yanonzi intelligence ndiyakaya akanditora akati sister imboya mumbozotibetsera condition yacho haisina kumira mushe ndobva ndaenda kwasenderai kuMount Choice ndobva ndanoona condition yacho haisai because oxygen saturation yake yanga kurange 38 to 42 of which is very low of which normal inofanirwa kunge iri 95 to 100 saka ndobva ndazodecide kuti let's go naye kupi kugweru ndobva tatsvaga mari ndobva tahaya emazi kuti ende naye because takaona tikaenda naye nekombi because kombi taive nayo zvedu pandakaona tikaenda naye nekombi zvazvisabudi because anga achitonida oxygen saka on the way kuenda kugweru anditi kuti maambulance havadi mavisitors mukati so vanongoda kuti murwere naivo chete then ndobva vakazondifonera vati vave at 20 km peg just after Kwekwe river vakati mukomana achakwanisi kufema ndobva ndatovati angu adzokai naye but ndinoti Tinashe aisiti akaita maproblems Tinashe aindifonera Maikim so ndotomukansela chichichichi but this time zvakatondishamisa kuti why Tinashe adaro because tine times ataitombokweshana tichitukana zvisingaiti taitukana zvisingaiti topopotedzana tozondifonera sorry Maikim shamwari yangu saka handizivi yangu ndongoti hangu kuti Tinashe dai wazorora murigare but dai wakafunga vana vako vana vanga vachiri vadiki vanga vachikuda vanga vachiri nenidi newe but anyway hapana zvatingazviita anga ane vana 3 makadiva abereki so tiri macross borders tanga tichishanda naTinashe tanga tichimuziva semunhu akavimbika semunhu wataishanda naye zvakanaka tiri kubatikana tiri kurwadziwa hama dzangu maendero aita Tinashe atishoka vazhinji vedu shamwari yangu iyi vakanga vari vose vakahodha vese vakadzoka vose takazongonzwa rwarufu tiri kubatikana hama dzangu tauyawo pano tinofamba naye mubhazi redu tichifara tichiwadzana naye ndanga ndisingatarisiri kuti Tinashe angaenda nerufu rwakadai because iye pachake he was a strong man munhu aitoencouragea vamwe munhu aitotisimudzira handina mboziva kuti deep inside the real Tinashe anga ari weak like this saka ndiri kurwadziwa hama dzangu pamwe chete nehama dzedu pamwe chete nevarungu takamirira vose vekwaBridgestone takamirira Cross Border Association takamirira vekwaMandip takamirira vose vabereki vanofamba vachiitawo business irori tiri kurwadziwa hama dzangu. Hongu muri yeZimbabwe manzwa vanhu vakasiyana-siyana vachitaura pamusoro pemushakabvu asi vazhinji vataura kuti anga ari munhu anga akanaka. Muri yeZimbabwe ndithemba lizizwela abantu bebekhuluma ukuthi hayi uTinashe ube ngumuntu omuhle uTinashe bebancedisa izinto eziningi amabhizinesi ube ngumuntu othavayo ndithemba libonile igroup yabantu bonke labana bebesithi hayi uTinashe ubehamba door to door even lamanesi lo auntie bebewelelana kakhulu kodwa phela ukuthi ufe njani yini okwenzakeleyo yikho lathi silokhe sihluphekile ukuthi yikuyini okungabe kusenzekela ukuthi umuntu ade thaba nje umuntu ade sazakala umuntu olabantwana waphonga unatha amaphilisi engumuntu wesilisa. Kuna Tinashe tunoti zorora murugare. Hayi kuTinashe sithi phela lala phela ngokuthula. Senguwa zese, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkarenga.
iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.